TV. Amai Axelia Mnangagwa vogarirwa ku-UK ikoko this time around hazvisi kupera mushe and hazvisi kuzopera zvakanaka. Kana manga makateerera news idzi kubva kudhara, I am the Nyame Tijan ndinoweka nyaya kunge Mets. Ndadzoka zvekare nhasi pachannel yenyu Kulian TV patinokupai ma-updates now nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Ende kapanapa ndagara inini handitenderere, ndinongonanga straight to the point. So kana uchinge uripo unodeedzera kuti pasi neZanu PF, tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU PF yacho iboikane. Panapa ndisu tinohodhesa news kuita kunge Muhammad Musa. Pachanakidza this time around, I'm telling you. So nhasi ndangomuka kungosangana nenyaya. British Parliament wants Zimbabwe First Lady Axelia Mnangagwa confronted over the continued unconstitutional detention of Zimbabwe journalist Blessed Mohlanga when she visited UK in June. Parliament also raised issues on alleged corruption by the First family. Pari kupisa, you know, in Zimbabwe it's something chekuti hakuna anokwanisa kusumuka even in parliament achidedzera kuti First Lady murikunzi murikuita corruption. First Lady murikunzi makanotamba pada mahumbwe ne 60 million yenyika kunze kwa mudharageza cheta akakwanisa kubuda achizvitaura izvozvo. In Zimbabwe ameno zvaitori, but UK parliament yati aiwaka handiranzi vari kushada kushanya iko muna June. Saka vatomirirwa timu repa UK ratogadzirira kuti vange vachinosangana na Axelia Mnangagwa. Nyaya iyi kunyanyanya kwa Mhlanga iri kunetsa iyi. Unongoziva kuti kana pari pamba pakaitika zvinhu vana vakatanga kuitwa utsinye na baba, kana pamba ipapo pana amai vanomira vota kuti izvi zvanyanya izvi zvamakuti havana zvisiri izvi. But in Zimbabwe it seems like tiri nherera titori shirikadzi chaidzo nekuti muri kutanga musina amai munyika umu. Vanhu vari kuitwa zvese zvishosho nyika ina amai. Saka ndonyaya iri kunetsa yamirirwa nevanhu veku UK kuti ngaasvike kuno tipedzerane naye tichimubvunza nyaya dzacho isusu pajekerere pachena. Pachanakidza. Saka namba dzandenge ndakasiya pa screen dzine dzakanzi send audios, garai makadzitora muchasenda ma audios mukanakidzwa zvenyu ipapapa. Torai namba idzodzo ende muchazonditenda later muchisenda muchidudzwa zvinhu zvinenge zvichiitika. Ndisingapedzi nguva enyu kana uchingori mu South Africa uchida kuregisterwa company wobvavhurirwa FNB business account, pane vanonzi education research avo vanenge vachingobudikira big company yakazvipira kuti tichabatsira maZimbabweans vese kuti vakwanise kuregister macompany voita ma FNB business account. Kana vachida futi tovabatsira na bookkeeping nezvinhu zvakasiyana siyana zvinongodiwa kuitwa pamacompany. So contact them on the numbers that are showing on the screen. Zvinhu zvako zvinoswera zvakutokufambira ipapapa. Kune vakawanda vane zvakawanda zvekutaura, namba dzandichasiya zvekare pa screen dzangu inini manje dzekuliende dzinenge dzakanzi send audios dziya maikuziva basa radzo kuti munongosenda machi ma audios pamune muchikwanisa kucommunicate neni muchindiudza kuti alright kwakati kuri kuitika zvakati, kushamba kuri kuitika zvakati, wana kuno kuri kuitika zvakati, tichifumura corruption. Ende ndanzwa kuti kune zvimwe zvakaitika zviri kuitika kuzimira izveso. Sendai mavideo panapa tigara tapedza basa. Zvamanje sare makateerera mumwe munzwe zvaari kutaura apa ari kupisa hama dzadiwa. Hello Kuliend, hello my comrades for the revolution. Nyaya ngoripo ndiyo kuti all of us we want the Geza revolution to succeed. We are all behind it, but ndio patiri kutaura ipapo kuti we need to be together. Ndofunga nhasi vanhu vaona zvaitika kuma lecture eku UZ. Saka vanhu vanofana kubatana kwete kuti mavenda o demonstrator oga, ma lectures ega, manesi ega. Ndofunga previous weeks idzo takaona manesi vachi demonstrate, but the problem that we are having maZimbabweans, we are not united. Even ku army ku security sector, people are not united. We need to be united. But talking panyaya yekudzimwa kwamagetsi, VP vachizo addressa kubulawayo kuzeta ETF pari kunida action because timu resars ndo rakaita zvinhu izvozvo, and kaona vachita izvozvo which means they are looking for to compromise the security ya VP. Saka but all I know is general havana kumbochipa zvokudaro. And that's why muchiona nhasi vanoziva zvinenge zvichiitika
he had to call for an emergency meeting. He knows kuti ukaona kwakuita zvinhu zvakadai zvii zvakuitika. I think if you remember, during the time of 2017, the time of removal of Robert Mugabe, if you remember, kumba kwa ED chaiko kwakanga kwakudzimwa magetsi achidiwa musoro wake. Saka ndo zvinhu zvinenge zvichiitika izvozvo. Itimu reSARS rinenge richiita zvinhu izvozvo, but we know kuti generally he knows everything. He knows. I don't think they are going to win, and I don't want them to win. Vadzimi venyika ngavatitungamirire pamwe chete naMwari. Vadzimi vedu ngavatisvitsire kungirozi, ngirozi dzedu ngadzitisvitsire kuna Mwari. Tiyambuke, tinoyambuka vana veZimbabwe, asi imwe nyaya iri kutinetsa ndiyo yemasocial media, kuti tiri kunyanya kuwesta our energy ku social media. Inini kulienda I'm in Vic Falls, ndakatosangana nazvo. Kana vanhu vachinzi garai kumba, ngavagare kumba. Ndakasangana neCrossfire, ndaendawo palodge pamwe pandakaenda. I think squad yaED yakanga ichifamba neFord Ranger vakauya vakashungurudza, vachifamba vachishungurudza nanhasi. Ndatovaona nhasi vachiri kungoshungurudza vanhu. Vakatotanga musi wa21 ndomusi wandakasangana neCrossfire vachisecha, vachinyora vanhu nezvimabhuku, vakatinyora mazita muzvimabhuku vachidini. Izvozvo zvoga zvinoratidza kuti ari kupanika ED. Asi nyaya ingoripo ndiyo yokuti isusu samacitizens sometimes you will not be prepared. Posa ipapa pane chandakanga ndakatozozvirealize later kuti team raED riri kufamba ritsvaga macoordinators aGeza Revolution. Havazivi kuti Geza Revolution, most of the strong coordinators vari in the security sector, vari mumabaraki. Saka ndozvo zvaasiri kuziva izvozvo. Vakatishungurudza ende vakazototidzidzisa nepamaloji vanga vakudhimanda mari dzinotanga kuma$150 US zvichienda mberi. Ende ininiwo vakanga vakutretena, vakanga vachisecha mota, vakawana pane mari. I had to offer them $40 vakaitora, and I had to regret kuti so I give them that money for what wrong did I do? But vakanga vakutretena, he munonovata muchitokisi tichimbokuinvestigatai kuti muri kuita nezvei, mota dzenyu tombonodzemupaunda, and zvakanga zvichingo vakati frustrate zvisingaiti. Saka those are some of the situations that we are facing, but hakuna tidzokeri kumashure. Ende vanhu vakaita sevavo tatovaona futi nhasi vapfuura nemuFord Ranger, marepto yesilver, manew shape single cab, vari kufamba ende vari kufamba vachipatrola. Saka that's the situation, but Mwari vachatibetsera. Vadzimi vedu venyika vachatisvitsira kungirozi, ngirozi dzedu dzichasvitsira kuna Mwari. Zvinobuda tinowina chete. Mwari havasi kufara nazvo zviri kuitwa naED nemhuri yake namafriends ake.